Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages tichingoti mamukasei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavekawo chitupa changu. Ininiwo mukomanashi ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 45 years kuberekwa. Ndine mwana uyo wandakaita nemurume wemwana wehandzvadzi yangu. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2021. Saka vakandidaidza vakati vainge vachida kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo kwavainge vachigara kuSouth Africa. Iko zvinozvi murume wacho ndakazomugadzira nekuti akazoramba kuti tinge tichizotanga kugara tose. Kunyange ipapo apo patainge tichirara tose ainge akandivimbisa kuti kurara kwatainge tava kuita tose kana kuri kunzi ndainge ndichazouraya mwana wehandzvadzi yangu, ndini ndainge ndichazova mukadzi wake. Saka mushure mekunge mwana wehandzvadzi ashayika, ndakabva ndachizoona kuti ainge ava kutoita zvemamwe magirlfriends zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Ndikabva ndachizodzokera kun'anga uko kwandainge ndakamboenda ndokubva ndachizobaya chimwe chidhori icho chandainge ndanzi ndinge ndichitenga because ainge ava kutanga kundihurira. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndainge ndava nedambudziko remaacids. Ndokubva ndachizotaura nemwana wehandzvadzi yangu ainge achigara kuSouth Africa. Ndakatanga ndataura naamai vake because ndainge ndichida mari yekuti ndige ndichikwanisa kuenda kuchipatara kwaprivate doctor ndinge ndichinovhenekwa mudumbu kuti dambudziko rainge rimborirei, chii chainge chichikonzeresa kuti ndinge ndichiita maacids. Saka pandakataura naye akabva ati madii mauya kuno kuSouth Africa nekuti kuno kuzvipatara mahara. Saka mushure mekunge ndawirirana nemwana ndipo apo pandakabva ndachizoenda kuSouth Africa. Saka nerimwe zuva akati achigeza, tainge takagara mudining tichitoona zvedu maNigerian movie ende vainge vachitondibata zvakanaka vachindiendesa kuzvipatara. Asi ipapo ndakati ndasara ndiri ndega ndo pandakabva ndachizotora foni yake nekuti yakapinda meseji. Ndikabva ndaona kuti yainge isina kulokewa screen. Saka ndakangotora foni ndichida kuona kuti meseji yainge yabva kuna amai vake yainge yakanyorwa kunzi kudii. Ndo pandakabva ndachizoona kuti meseji iyo yainge yakabva kuna amai vake yainge iri yekutoshora. Vainge vachindinyeya, mukomanashe vaindinyeya zvisingaite, asi ndiye ainge akati ndinge ndichizoendako kuSouth Africa nekuti ainge achida kufamba neni kuti ndinge ndichizorapiwa. But akatanga kundinyeya iye naamai vake, mapfekero andainge ndichiita, madyiro andaiita, zvose zvandainge ndichiita iye naamai vake vainge vachindinyeya vachindiseka. Mashoko akazondirwadza ndekuti amai vacho vakanyora kuti zvino pandakaroorwa nababa vako zvavainge vasingandifarire, iro zitete rako zvarainge risingandifarire, kodai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuzoroorwa, handiti mungadai musina kuzozvarwa, zvinoreva kuti vangadai vachizobatsirwa nani, ngavaendeka kuna Chido. Saka Chido uyu ainge ari musikana wemuvillage matainge tichigara. Saka ainge ari musikana ainge aine hunhu. Handzvadzi paakaenda kuHarare ndo paakabva achizosangana namai Memo, ndichamuti Memo, mwana wehandzvadzi yangu uyo wandakazouraya. Saka amai Memo tainge tisina background yavo yatainge tichiziva. Saka pavakauya kumusha vainge vaine kakuchenama kamwe ako kavainge vachiita. Saka hatina kuzombovafarira nekuda kwekuti vainge vakachenama. Taiti tichitaura navo
vaingoti zvizhinji handizvizivi nekuti vamwe isusu takakurira mutauni tingazozviziva sei, saka vaichenamira vabereki. Saka nekuda kwekuti vainge vachichenama ndo zvakazokonzeresa kuti tinge tichiita sekunge tisingavafarire, but tainge tichitovafarira semuroora mutsva ainge aunzwa mumusha nehandzvadzi. Saka vakati vachitaura kudaro ndo pandakaona mamwe mamessages iye achitoti kana mukataura nyaya iyoyo inondirwadza mama zvekuti ndinonzwa ndichida kuvadyisa kana tsvina yangu. Ndakabatikana. Saka akazoti abva kubath ndokubva ndangotangawo kungomunyararira achindibvunza kuti kwakanaka here tete, ndingomudza kuti aiwa kutsvene zvese zviri right asi ndiri kungonzwa kurwadziwa. Saka ndopandakabva ndachizoronga zano rakaipa. Murume wake ainge ari very handsome ende ainge ari wechikuru, ainge akaroorwa nemurume wechikuru. Saka ndakaona kuti sezvo nemurume wake tainge takangosiyana ne3 years, ndikaona kuti uyu murume uyu ndewezera rangu, anoita kunyangwe kudanana naye. Ndikabva ndati zvino pano ndoita sei. Ndakabva ndachizofonera imwe shamwari yangu ndikabva ndati ndinokumbira kuti unge uchienda kuna gogo. Akabva achizoenda kuna gogo, vamwe vainge vachitibatsira vekumarondera because pandainge ndiri kuZim basa randainge ndichiita rainge riri rekutengesa. Saka mukutengesa umu munenge muchitoda kuti unge uchizova nekamushonga kana kelaki kaunenge uchifamba uinako kuitira kuti zvinhu zvako zvinge zvichizokasika zvatengwa. Saka vakabva vachizoenda kumarondera ndokubva vachizobetserwa. Ndikabva ndanzi kuti ndinge ndichizorara nemurume wemwana wehandzvadzi yangu, ndaifanira kuti ndinge ndichizomufukurira skate ndisina kana bhurugwa randinenge ndakapfeka. Whether azvifarira kana kuti haana kuzvifarira ndokutozoshanda kwainge kuchazoitoita mushonga wacho iwoyo. Saka ndakabva ndati it is okay gogo. Ndakazotaimira iye paainge abuda panze ndikasara ndiine murume wake. Ndo pandakangosimuka ndikabva ndachizoenda muspare bedroom mandainge ndichirara ndokubva ndachizokurura chipfeko chemukati ndikadzoka zvangu ndakapfeka sketi yangu asi ndisina bhurugwa mukati. Ndafukura drezi randainge ndakapfeka. Akangoti ndokungoramba akanditarisa ndokubva atsikidzira zvake pasi. Ndakabva ndichinogarawo pakauchi. Mwana wehandzvadzi yangu akabva achizopinda mumba, haana kana zvaakaona because hapana zvakaipi zvainge zvamboitika. Murume wake akangoti ndokuramba akanditarisa. Saka akazouya kuspare bedroom kwangu uri usiku. Ndakanzwa ndichibatwa makumbo ndikabva ndaziva kuti zvainge zvaita. Ndokutobva ndachizotorara zvakanaka nemusana. Ndakati ndarara zvakanaka nemusana ndo pandakabva ndachizomusiya achiita zvaainge achinzwa kuda. Akandibata usiku hwekutanga ndokubva achizoti ainge achazouya mangwana acho ndinge ndichizova ndakagadzirira. Saka usiku hunotevera akauya zvechokwadi, tikaita bonde redu takamira. Zvainge zvava kungogara zvichiitika sezvo tainge tiri vanhu vainge vasina kumbogara takashandisirana dziviriro. Handiziviwo kuti chii chakazoitika because ndakazotoona kutoti ndinenge ndainge ndava nepamuviri asi ndakazoti ndava kuZim ndopa ndakazotanga kurutsa zviratidza kuti ndainge ndiine nhumbu. Saka ndakamuudza kuti ndine nhumbu, akabva anditi chichengeta mwana nekuti ndikukuda iwewe zvekare nemwana wangu ndiri kumuda. Ndakabva ndati hapana kuipa kana kuri kuti unondida. Saka ainge ava kutopota achitouya kuzondishanyira kuZimbabwe tichitogara tose semurume nemukadzi. Saka ndakamuudza kuti ndainge ndava kuda kuti ange achindiroora. Saka iye ainge achiti hazviite kuti tinge tichizoroorana nekuda kwekuti vanhu vanozoti
kudii. Ndikabva ndati vanhu havana kana basa. Pandakaona kuti ainge achida kuti ange achizondiroora but ainge achitya kuti vanhu vanozoti kudii, ndo pandakabva ndachizodzokera kumarondera. Ndadzokera kumarondera ndainge ndichida kumupa mupfuhwira. Zvino ndakabva ndachizonzi nagogo vainge vagara vachindibatsira, abva vati ndisati ndamupfuhwira ndaifanira kutanga ndamurayira mudzimai wake mukoma. Ndakabva ndachizoti itai zvamunoona sekunge ndo zvinoshanda. Vakabva vachizondipa mushonga, vakanditi ndinoda kuti unge uchimukumbira mari. Kana akutumidzira mari iyoyo ndinoda kuti unge uchizouya nayo muno mudare. Ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndawirwa nedambudziko. Akandibvunza kuti ndainge ndichida mari. Ndikabva ndati kana 30 US inokwana, nekuti ndakaziva kuti kana ndikamukumbira 30 aikwanisa kuzondipa. Mushure mekunge ndamukumbira 30 US akabva achizonditumidzira iri 40 US. Akabva anditi imwe 10 ndo yamunozoshandisa setransport, hazviiti kuti munge muchizongofamba musina kana sent kunyange mari yekudya, nekuti ndakamuudza kuti kune kwandainge ndichida kuti ndige ndichizoinda. Ndokubva anditumidzira mari iya. Saka handina kana sent randakamboshandisa pa40 US iyo yaakanditumidzira. Ndakabva ndachizokwira ndikabva ndachizodzokera kumarondera. Ndadzokera kumarondera uko vakabva vachizoti vainge vachida kuti tinge tichienda kudhamu nemari iyoyo iyo yandainge ndakatumidzirwa. Saka ndakabva ndachizonzi ndinge ndichizotenga madoro, tikatenga zvekupirisa kumanjuzu ndokubva tachizoenda kune rimwe dhamu. Saka pakazosara $4. Pane zvose izvo zvatakatenga vakameka sure kuti tasara nechange $4. Takaishandisa yose 36 tikasara tiine $4. Saka takabva tachizokanda mari iyoyo mumvura tikaita zvipiriso zvedu, ndikauraya huku, tikadira mawaini, zviyo, bute zvakangosiyana siyana. Saka apa ndainge ndichitaura nevedzinza rekwedu because kwedu pachinyakare kwainge kuchiitwa zvemanjuzu. Saka ndainge ndichida kuti vedzinza rekwedu vana manjuzu vange vachizouya kuzomutora. Saka ndakaita zvekuvatenga ne$4 ndokuuraya ikoko kwandakamuita. Saka mushure mekunge tapedza kuita kabira ikako ndo pandakabva ndachizonzwa zvichinzi ainge ava kurwara. Saka ndainge ndichitopiwa information yose nemurume wake, but ndini ndainge ndichitozvikonzeresa. Aiti kana akandiudza kuti ari muroad ari kuenda kuchipatara kunomuona because akagara mwedzi yakati wandei ari muchipatara, akangondiudza kuti ndiri kuenda kunomuona, ndainge ndichimubvunza kuti saka wava papi. Aiti kana asvika kuchipatara ndaibva ndasimuka ndobva ndaputsira mazai mune imwe hari iyo yandainge ndakapiwa kuitira kuti situation yacho inge ichizotova wese ndokubva achizofa. Mushure mekunge afa akazoti mutumbi wake waunzwa kunoku, ndakazoenda ndikanoitira tsvina pamusoro peguva rake. Kwainge kuri kumutsipika, ndokumutsipika kwandakaita mushure mekunge ndabva mukuita tsvina pamusoro peguva rake. Ndipo apo pandakaona dzimwe imbwa idzo dzakauya, asi imbwa idzi dzakauya kuzodya tsvina yangu yandainge ndaita, dzainge dziine misoro yevanhu. Ndikabva ndaziva kuti zvandainge ndakaudzwa nagogo zvainge zvaita, nekuti vakandiudza kuti pane zvainge zvichazouya zvichizodya tsvina yacho. Fast forward ndaifungidzira kuti ndainge ndichazoroorwa nemurume wake, but akazotanga kundihurira. Chandiunza pano ndiyo nhau iyoyo yekuti ndafunga kuti ndinge ndichigadzira zvekare umwe murume uyo ari kugara muraini matinogara. I'm very sorry to say this even though ari mwana wechidiki, but ndiri kumuda. Moyo wangu une pain nekuda kwezvandakazoitwa nemurume wandainge ndoda, but akabva achizondichita. Zvinoita here kuti ndinge ndichidzokera kuna gogo vekumarondera? Maybe this time I will be lucky. Saka murume uyu wandiri kutaura nezvake, he is 15 years younger than me.
vakatanga kugarawo munharaunda mandinogara. Anoitawo zvekutengesa motikari, zvimari zviripo. I think kuti he can heal my broken heart, uye ane kamwe kamutarisiro ako kanondiita ndokusaka ndiri kufunga kuti ndinge ndichienda kumarondera. Do you advise me kuti ndige ndichienda kana kuti kwete? I also want to be married. Please ndibatsireiwo ndinge ndichikwanisa kuhila because ndine pain. I have a heartbreak yandakapiwa nemurume wemwana wehandzvadzi yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahandzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahandzvadzi vedu ava mucomment section. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mushonga wacho kushanda kwawakaita, hanzi vakangofukura dress ravainge vakapfeka, kuona kwaakaita zvikabva zvachizotoita connect bluetooth connected. Pakaipa. Hanzi ndodzokera here kumarondera nekuti kwava neumwe futi murume wavari kuda. Hanzi mudiki kwavari ne15 years. Vanomuda ende vanofungidzira kuti kana vakatanga kudanana naye maybe vanobva vachizohila. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndauya pano ndiine secret yangu yandiinayo. Ndakaromba ndakaenda kuMozambique mushure mekunge ndabva kuSouth Africa, saka takangopindawo mutrend iri kumazuva ano yekuti everyone is moving back to Zim. Zvinoda vanenge vaine mabusiness, noti kuti waunganidza kamari obva watoti ndava kutoenda kuZimbabwe. Vamwe hamuzivi zvavanenge vakatemba, vamwe vanenge vatori nemabusinesses, iwe umhanya uchiti I'm relocating, unosvuurwa nenhamo sezvakaizoitika ipapo. So mukomana achi ndainge ndagara hangu ndichishanda muSouth Africa, ndakabva ndachizounganidza mari, ndainge ndichishanda as a maid. Ndakati ndaunganidza mari ndokubva ndachizodzokera kuZimbabwe, ndikabva ndachizotanga kuita business rangu rekuhodha mababy wear kuBotswana ndichitengesa. Zvakatanga zvichafamba, asi muZimbabwe unobroka 2 minutes. Pane crisis yakangoitika mumhuri. Makati maitika crisis kudaro, mukwamanashi ndakabva ndachizoshandisa kamari kamwe kandainge ndiinako because amai vangu vakashayika. Mushure mekunge amai vashayika ndo pandakazoona kuti ndainge ndisisina kana mari yekuti ndige ndichihodha. Ndakabva ndachizokumbira vamwewo vatainge tichitengesa navo kuti vange vachindibatsira so that ndige ndichizokwanisa kumuka, but kudonha kwangu ndiko kwakava kudonha kwangu. Handina kukwanisa kuti ndige ndichizomuka zvekare until one day ndakataura neumwe mukadzi uyu ane maboutique akawanda muno mutown muHarare, uye zvekare ane maflea markets vanotengesa macrocs, masneakers, zvakangosiyana siyana, nehembe nemababy wear. Saka takabva tachizoenda kwaari nebest friend yangu because ndiye ainge achiwirirana naye, inini ainge asingandizivi. Taendako ndainge ndichida kuti ange achindibatsira kuti ndige ndichikwanisa kumuka because anogara aine stock yakawandisa. Saka kana kuri kunzi unenge wadonha, anokwanisa kukupa stock yekudhara, then mubva machizoshare maprofits. Chaanenge achida inenge ingori mari yaanenge akashandisa pakuhodha kwaanenge akaita. Sezvo aine mashops akawanda, anogara aine stock inenge yakawandisa. Saka zvinenge zvabuda mufashion ndo zvaanokupa izvozvo, then wobva wachizomuka. Saka ndakabva ndachizotora, akandipa riri bhero mukomanashi, ndikabva ndachizotanga kuita zvekutotengesa ari mabhero. Hapana kana kumbopera mazuva bhero riya rainge rapera. Pandakadzokera kushop kwake akashamisika. Musi wandakaenda kushop kwake akatoshamisika achiona kuti ndainge
ndapedza kutengesa bhero akabva ati ainge achida kundipa masneakers because ndiwo ainge asiri kunyatsokufamba zvakanaka pashopu pake. Kana upenyu husiri kufamba zvakanaka unoona sekunge vamwe zvavo zvinenge zvichiita, nekuti vakadzi vose vandainge ndichitengesa navo mukomanashi vainge vakatanga maprojects ekutenga mastendi, vamwe vava kuita zvekupfuwa huku, vanhu vachiita mari, but hwangu upenyu hwainge hwakamira panzvimbo imwe chete. Saka ipapo pandakasvika pashopu pake ndakabva ndatoona kutoti ainge akatopaka motikari nyowani BMW yainge isitomborina manumber plates. Ndakabva ndati inga zvavo vamwe vari kurarama upenyu hwakanaka. Saka ndakazoti ndava kutaura naye akangonditarisa akabva anditi unoratidza kuti une stress. Ndikabva ndati hongu stress ndinayo, usiku handisi kurara. Akanditi koindava. Ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndakaendawo kuSouth Africa kunoshanda, ndikadzoka munyika ndichiti zvimwe kuda zvinhu zvichanaka, but ndainge ndichitoona kutoti situation yacho yainge isiri kumbochinja, zvinhu zvainge zvatova worse. Ndainge ndava kutofunga kuti ndinge ndichidzokera zvekare kuSouth Africa because ndaitya kuti ndinokwanisa kuzouraya vana vangu nenzara. Akabva ati what will it take, what will you give me back kana kuri kunzi ndikakubatsira. Ndikati handinzwisisi kuti muri kuda kuedza kuti kudini. Akabva anditi maybe you are not ready yet, go back and think about it. Saka ndakabva ndachizotora masneakers ndikabva ndachizoenda ndikatengesa masneakers aya. Akatora about a week. Saka ndainge ndichingoshungurudzika mumwoyo mangu nemupfungwa ndichizvibvunza kuti anoreva kuti kudini, kana achiti ndinofanira kuti ndige ndichifunga nezvazvo kana ndichida kuti ange achindibatsira. Saka after 1 week masneakers paakapera ndakabva ndachizodzokera kwaari ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida imwe stock but I wanted more than that. Akabva andibvunza kuti ndainge ndiri willing here kuti ndinge ndichizodzidza kuzozviraurira hove ndiri ndega. Ndikati yes of course I am ready for whatever. Ndinokwanisa kudzidzira kudziraura hove than kuti ndige ndichizongogara ndichizouya muchizondipa hove dzamunenge makaraura nechekare. Akabva ati okay that is fine, hapana chakaipa. Saka mukomanashi akabva achizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka of course ndaipota ndichidzokera kushop kwake ndichinotora zvimwe zvinhu zvekutengesa, but akati kwandiri panyaya iyi yatataura nezvayo uchadzoka chete kuno kwandiri kana kuri kunzi unenge wava ready uye zvekare uzodzoka uri kumaperiods. Ndikati okay it is fine. Saka akabva andiudza kuti mwedzi iwoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizomboregedza kuenda kuchurch. Ndikati hapana chakaipa. Saka mwedzi wose iwoyo handina kusangana nemurume pabonde. Ndakazoti ndava kumazuva angu ndipo pandakabva ndachizoenda kwaari ndokubva achizondiudza kuti ainge achida kuenda neni kumba kwake. Takabva tachizoenda kumba kwake. Akabva anditi ainge achida kuti tinge tichipinda mune guest house because pamba pake ane kamwe cottage. Saka mucottage umu ndimo mavanogara vakavharira handzvadzi yake. Paakanorombawo iye akaromba achishandisa handzvadzi yake ainge achitoshanda zvakanaka achitoita mabasa ekuvaka paainge achiri kuSouth Africa. Saka akabva achizomupengesa ndokubva achizodzoka kuZimbabwe. Adzoka kuZimbabwe ndipo apo paakabva achizomutora achiita sekunge rudo but ainge achida kumushandisa. Saka anopota achikecha mahuri zvekare nekutoshandisa maprofiles evanhurume achitsvaka vakadzi vaya vanoda zvinhu, then over achizotaura newe kuti ndine handzvadzi yangu inopenga, ndinoda kuti ungochirarawo nehandzvadzi yangu inopenga because agarisa asingachazivi chinonzi munhukadzi but anenge achinyepa, anenge achida kungokushandisa chete. Neniwo ndizvo zvandava kuita. Ndina sekuru vangu avo vanogara mubasement pamba pandakazotenga imba yandakatenga iyo ine downstairs underground. Saka mubasement ndimo mavanogara sezvo riri benzi hakuna
anombovatsvaka. Vanhu vanongoti zvimwe kuda vari kungotetereka nenyika izvo vagere pamba pangu. Saka akabva achizondiudza kuti ainge aine brother yake yainge ichipenga kukakoteji kwatainge tichienda. Saka ari violent uye zvekare ainge achida kuti ndinge ndichizorara naye, ndiko kuti ange achizokwanisa kundibatsira. Ndakabvuma, ndakangomutarisa ndikati do I have a choice nematambudzikiro awo andiri kuita plus ndimi muri kutondibatsira kuti ndige ndichimuka. Zvino kana maona kuti izvi ndo zvinokwanisa kukasika zvandimutsa, do I have a choice? Ndikabva ndati no, I don't have a choice. Saka tikabva tachizopinda mukoteji. Ndainge ndiine micheka yemashavi yandainge ndapiwa ipapo kuti ndinge ndichizomonera ndisina chandainge ndakapfeka muzasi. Ndapindamo mukoteji ndokubva ndachizonzi ndinge ndichipfugama. Ndikabva ndati shumba, ndini mudzimai wenyu, ndauya kuti ndinge ndichizombotapudzai havi nenyota. Ndini ndauya kupfugama kudai. Apa ndainge ndichikatanura micheka iyo yandainge ndakafuka yemashavi. Ndikati tararai muone zvidyiwa zvenyu zvaunzwa nehanzvadzi yenyu. Ndokubva ndachizosimuka ndikabva ndachizonorara pamubhedha. Akabva achizosimuka akauya pamusoro pangu akatanga kurara neni. Apa murumu imomo mainge muchinhuhwa sei, because mufanire kuti munge muchicleana murumu munenge muchigara benzi iro raunenge uchishandisa paurombwa hwako. Saka ndakabva ndachizotanga kurara naro benzi riya. Ndakazoendeswa kuMozambique naamai vainge vachindibatsira. Ndasvikako ndakapiwa banga neglasi. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichichekeresa mwana wangu. Ndakachekeresa mwana, ropa rikadeuka, zvikanzi zvainge zvaita. Ndakazoti ndadzoka muZimbabwe network payakabata ndopa ndakaona mamessages akawanda kwazvo, because WhatsApp ndainge ndatodelita kuitira kuti vanhu vasazokwanisa kundibata. Ndopa ndakaona mamessages akawanda zvichinzi mwana wangu ainge atofa uye zvekare vainge vatomuviga because painge pasina mari yekuti varambe vakamuchengeta kumochwari. Ndakangonyepedzera kufenta uye zvekare pandakasvika pamba kumusha ndainge ndichingofenta. Vanhu vaifungidzira kuti ndainge ndiri kuBotswana, but ndainge ndakaenda hangu kuMozambique kunoromba. Saka ndakabva ndachizopengesa vamwe sekuru vangu. Sekuru ava ndakavapengesa nekuda kwekuti vainyanyisa kuvhaira uye zvekare vainyanyisa kudada. Nanhasi uno sekuru ava vanogara mubasement pamba pandinogara. Ndakazotengawo imba kumasuburbs. Saka ndo mhiko dzangu idzo dzandinoita. Ndinotopinda mutown ndotokecha mahure ndotouya nawo mahure ndobva ndachizoti ange achizorara nasekuru vangu. Ndokuita kwandinoita mari uko mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. But I regret zvose izvo zvandakaita, nekuti kuromba haumbofi wakawana peace. Kunyange zvikanzi waita mari yakawanda sei, handina peace mukomanashe. Usiku handirari, ndinenge ndichingorohwa nezvipoko zvevamwe vasikana avo vanozofa, vamwe vandinenge ndatsvaka kuti vange vachizorara nasekuru vangu ava vanopenga. Saka vanozoti kana vashandisiwa nezvikwambo zvasekuru avo vekuMozambique, nekuti wose uyo anenge ararwa nemapenzi edu zita rake rinobva ratonyorwa mubhuku kudare kwavo sekuru vekuMozambique. Saka vanozopota vachitumidzira zvikwambo zvavo. Saka zvikwambo zvavo izvo zvinoda vakadzi zvisingaiti. Saka zvinenge zvichiuya zvichizorara nevasikana avo vatinenge takatsvakira mapenzi edu. Saka vasikana ivavo vanozongotanga kungojuja ropa vachitevera rusingaperi kusvika munhu achizofa. Asi kana kuri kunzi akakasika atsvaka vechivanhu anokwanisa kukamurwa so that asazongoramba achienda kumaperiods rusingaperi. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Kana mukapostawo nyaya yangu muzondizivisa.
asi ndinoda kungoti kwamuri muri yeZimbabwe, musafa makachiva. Kana ukaona munhu achifamba nemotikari yake yakanaka, usachiva. Uye zvekare kana ukaona vamwe vanhu zvavo zvichivafambira, ziva kuti there are seasons in life. Pane nguva yekuti unochema, uye zvekare pane nguva yekuti unofara. Dai kwainge kuri kunzi ndainge ndakamirira Mwari, ndingadai ndisina kuzomboromba. Ende chinondirwadza mukoma ndechekuti iko zvinozve mweya mutsvene vanototaura neni mukoma, ndinotorota upenyu uhwo hwandaifanira kunge dai ndakazorarama, kana kuri kunzi dai ndainge ndakaramba ndakamira pana Mwari. Hongu ndaisazova mupfumi sezvandava iko zvinozvo, but ndakatozviona ndatovawo kumhiri kwemakungwa ndichitoshanda ndiine basa rangu rakanaka, uye vana vangu ndichitogara navo kumhiri ikoko kwemakungwa. Asi handina kuda kumirira nguva yaMwari. Ndinoziva kwandiri kuenda kana ndafa. Kana ndafa mukomanashe, ndiri kuenda kugehena, uye gehena ririko. Ndikazowana mukana ndichakuudzai zvimwe izvo zvandinoona zvinoitika kugehena, zvandinopota ndichirotesewa namweya mutsvene. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vandzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vandzvadzi vedu mucomment section. Please make sure you comment and you like, kuitira kuti tikawanawo 2000 views, malikes wo towanawo kana 100 likes, zvinokupawo simba rekuti urambe uchingoverenga maconfessions evanhu, not kuti paconfession inenge ine 2000 views then poita kana macomments kana 10 nemalikes kana 10 chaiwo. So ndinokukumbirai muri yeZimbabwe kuti mupote muchiisa malikes nemacomments, nekuti ndo feedback yamunotondipa. Kana kuri kunzi video rikaita 2000 views roita 10 likes, saka inenge yava like feedback yekuti vanhu havasi kuzvifarira, maybe nemusingafariri maverengero andinenge ndichiita, I don't know. But kana mukakomenta mukaisa malikes akawanda, then you know kuti it is a good feedback. Ameno kuti munozvionawo sei vedare. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.